2007 ari pakati zvinhu zvakanga zvatanga kuoma kuZimbabwe guys. Uchinyatsoona wega panapa kuti hamusi apa zvinhu zvaoma mumashopusi, hamusisina chikafu, ukafamba uchiti uri kuda kuenda kana kuti kunotsvaga upfu huchawanikwe, shuga ichawanikwe, zvinhu zvakunetsa, zvinhu zvanga zvakunetsa kuZimbabwe time iyoyo. And then ndobva ndadecida kuti manetsero akuti hazvinaya. Ini guys, I've always been a hustler. Ndaive munhu aihasla zvokutodaro, munhu aitsvaga mari, zvokutsvaga mari zviya zvokuti hapana challenge yandaitya. Anyway, painzi pari kutsvagwa mari ndaizviudza kuti paupenyu hwangu handifi ndakashandira munhu, ndichaemploya ende ndichashandirwa ende handingagoni zvokushandira munhu. So time iyoyo yes, kaupenyu kekuti munorarama munenge muchidya muchirarama zvamunoda muchidini kanga karipo. And husband akanga aine basa rakagara aine basa rake rakanaka kuZimbabwe ikoko. Asi zvinhu zvokuti manga momukira ndotime yekuti maimukira kwana TM, momuka makuseni na 3 o'clock monomira paTM, handitika muchimirira kuti upfu hudhilivhiwa kana hwadhilivhariwa upfu motenga upfu. Inini semunhu akanga atoona gap rekuti zvinhu hazvisawaniki, ndaenda kuita madhiri ekuti ndainopinda paTM yamiya ndoronga namanager toburitsa upfu wakati wandei, upfu wakati wandei hwabuda, ndotora upfu yauya ini ndoenda ndozonotengesa neblack market. Saka ndaenda kuita neblack market. Saka madhiri achanotanga achifaya. Asi unenge uchinyatsotoona kuti kwazvakuenda pamwe pachona manager pane time yekuti mapurisa cheche wanga kusvika kutosvika pakukondrola even mushopu vakupinda mablack boots aya achikondrola kuti upfu wacho hauya ungani unotengeswa sei, because nyaya yekuti upfu hwanga hwakubuda uchiindawo kumablack market waizoonekwa wazara zvanga zvasara zvanga zvakunetsa. Apa waitozotengesa 200 wakuita 200 profit and people had no choice except to buy. Ndaona kuti ndokwazvakuenda, then I changed, I switched. Ndikati no, you know what, kutengesa huri upfu hazvichaiti. Saka ndandoita zvokubika riri sadza. Ndobika sadza, vanhu havana kufuka, havana choice. Vobika riri sadza, vanhu voya vachitenga sadza riya vachinaro kudzimba dzavo vachitenga. Guys, taura chokwadi takaita mari. Asi ukanga unyatsokuona kuti shuga tatakusunga zvimatsaona zvaizvo tichitengesa, asi waitoona samwe kuti kutaura chokwadi nyika hapana kwairi kuenda. Mari yaya even vachienda kubasa vachitambira mari chenge isingasatengi, kana une mari yacho even chekutenga chacho hapana mushopu, zvinhu zvanga zvakungonetsa. Madhiri chazvinoita pamadhiri madya, madhiri unogona kumaita, asi pane time yekuti dhiri rinogona kuvhara. Zvokuvhara zvazvo kuti unyatsoona wega kuti dhiri hapasisina. That means wakumbotsvaga kuti rimwe dhiri riripo iko zvinonderipi, wombosiya dhiri raunga uchitarira. Saka ndo pastage unenge unyatsotozviona wega kuti ndokwatiri kuenda. Saka ndo pastage patanga takunyatsokuona kuti ikwaiko zvino zviri kuita, asi pamberi apo zvinogona kubhaja. Then we had to discuss nehusband yangu, ndikati ona uri kuona zvinhu zvazviri kuita panapa, tadi kumbopinda muSA. Ini guys, I have always known SA. Ndiri chakuudzai nyaya ipamberi apo. Ndichikura mai vangu vaita basa rekuti munhu anga ane chinzvimbo kuchipatara, munhu anga ari sister paGeneral Hospital. Saka vaita manights off avo ose vaive munhu aidawo zvokuhasla, vaibuda voenda kuSouth Africa kuchikutengeswa. Ndonzana vachitanzi madhoiri acho ari kupa aitengeswa, hakuna madhoiri aiveko guys. Titoziva madzimai akaita mari nekusona machebags aya, madzimai akaita mari nekusona matablecloth vetwine vaitengesa shinda dzetwine, kana ndidziza shinda dzainzi twine, so dzecream newhite, so kune shinda dzaitengeswa so dzaitogwa dzichirukiswa madhoiri dzichiita sei, hanimaona idzodzo. Kune vanhu vakaita mari nekuruka, nokuti waitonorukisa iri order utobhuka kuti ndikuenda order yangu yezvinhu zvakati. Saka taitakura mabhegi aya kuchiri kufamba chitima kuenda kuSA. It's a story for another day. Saka moms wangu wanga akaniticha ini kuti pese pavaita manights off avo, vaenda kuSouth Africa. Handiti saka zvakanga zvakuita kuti vaenda vachinotengesa nemamwe madzimai pamaraini pedu, nemwe mukadzi waifamba naye kuseri kwedu. So saka pavaenda naye paya paizoti kana vakashaya manights off kuri kupera kwemwedzi, zvikwere zvanenge vasizvida nokolektwa. Vanga vakunditi kuna mai vavaya, may your soul rest in peace, vanga vakunditi endai nemwana wangu, hapana ndichangopedza chikoro. Saka ndakaenda namai vake kutanga. Kekutanga papa ndobva zvatoonekwa kuti ndakatokolekta mari yakawanda muzvikweretu zvavo nebhuku kudarika iya vaikolekta vari vega pavaifamba vachienda.
vakatozvipika chigemu chacho vakachimasta kuti uyu munhu uyu ndaiti pavanenge vasvika vakadzi mangwana ndikaenda navo pavasvika vachinzi hapana mari ichomi uzouya next month mukhodzi hakuna cheledi utle hape khwele ifelayo khwele itlayo utle ini ndikasvikapo vabvapo ndasvika ndopuwa mari iyo ndoti koti vati ndanzi ndoti ndasvika nepo ndapuwa mari ma50 rand chawaya bhadhakwa time iyoyo but yanga iri mari yakawanda waiti ukawana 1000 rands yanga iri mari yaishamisa mari yaitenga mari yaityisa saka I've always known South Africa saka nayo mahusband akati saka alright takaenda kuSouth Africa kwachona takuenda kuSouth Africa kwachona toenda kupi then I said you know what ini ndoziva nzvimbo dzatakawanda wani dzakapanda kwanda takaenda takambotengesa kunonzi kuDaveyton Benoni handitika maybe let's go there akushaiki kunogara maZimbabwe then tonotanga tonoona kuti tonopinda neipi ikoko ndo zvatakaita time iyoyo guys yanga iri time yemavhisa waiita vhisa rako wowana matraveling checks wapiwa matraveling checks aya ndo uchafamba nawo wonosvika unochinja kubhengi rekuSouth Africa upiwa iri mari I think yaita 1200 here yanga iri mari yakawanda rands matraveling checks aya saka taronga jeni yedu zvakanaka taronga zvinhu zvedu tasiya taronga zvinhu zvedu zvakanaka kuti zvodini but hatina nyanya kuvharisa zvokudaro because taisati madhira kanokava todzoka kumba right murume ati saka ndodini ndikati iwe zvokuti urizaini hazviiti hatimboenda tinoona kuti zvakamira sei handika mungozivawo basa rake raita ipapa paranga risiri kuti tinorizana zvokumhanya right tapinda takwira isusu tisu ava taenda nebhasi tasvika muJoburg hatina kwekuenda kwaisa hatisi kuzati tiri kuenda kupi handiti maona tasvika muJoburg mia ini ndiri kuzati tiri kuda kuenda kuBenoni kuDaveyton but kuti tiri kunogara ipiko accommodation handisi kuziva kuti nditi tinogara kumba kwaya kwataimbogara pataitengesa kwaive nemarooms aibhadharwa kuti waiti ukasvika waingobhadhara mari yako wachazitenga iri 5 rand here kana kuti 10 rand here yaunogara kusvika wadzokera 2 weeks here kana achazivi and then ungobhadhara ugara ndikati manje tonosvikira ikokuya no problem kana kuri kuti tonodaro hapana chakaipa tasvika but mweya wangu wairamba chiti toda kufunga tsvaga pedu tega but niyatsoziva kuti manje pekutangira tsvaga accommodation yekuti wakazvimirira inotangira papi ndopanga pakundinetsa takwira taenda tasvika muJoburg hatina guys kuti tikuenda kuna ningi tasvika muJoburg tapinda mutaxi ndaiziva ka remember tapinda mutaxi pamusoro opposite paimbogochwa nyamautara paya papark station pamataxi aripo pamunokwirira mataxi kunana naRustenburg Botswana chichichipo paya tasvika tapinda mutaxi eBenoni taenda zvikanzi toburukirepi tine mabhegi tine matravelers checks tine tumari mbijani muri kuenda kupi nadriver tikati kunogomira taxi taenda hatirimo mutaxi tasvika kuBenoni kuDaveyton kuya taburuka kuDaveyton kwakagumira taxi takaita vekupedzisira kuburuka mutaxi taburuka tonangepi ndikati iwe shamwari hatina kupusa isusu hatipindi mudzimba makazara dzimba kawo hatipindi mudzimba mutinotsvaga imba tadzari kuma3 so tataburuka makuseni maiburuka makuseni because time iyoyo taifamba nanaganyani maikwira kubva mugweru moenda kuBeit Bridge masvika muBeit Bridge mokwira chitima kana kuti bhazi Beit Bridge moenda kwaive nana city saka isi takapinda mubhazi ndotakapinda asi kwaive nechitima vanhu vaifamba nechitima tasvika paya tasvika kuningirikiri kuya taburuka tapinda mukati medzimba tangoti taona tobvunza ndindaigona kalanguage ndobvunza kudhobhadhobha time iyo yanga iri kudhobhadhobha ndobvunza ndepapiwo pamunoziva panemba ndepapiwo pamunoziva panemba ndepapi pamunoziva panemba tichingotsvaga chikunzi hatisi kuziva vatasangana nechimwe chidhakwa changa chakadhakwa so chimukomana chechidiki chachakadhakwa chaitara zvitkosa vatabvunza zvikanzi muri kudaimba tikati tiri kudaimba zvikanzi mune mari tikati tinayo zvikanzi muri vangani tikati tiri 2 zvikanzi muri kubvepi tikati kuZimbabwe zvikati kuZimbabwe ndikati ikoko kuZimbabwe ikoko kunonzi kuZimbabwe zvikanzi ndine mari yacho motondipa izvozvo so ndine room kumba kwanguko tikati mari tinaitokupa zvikanzi handei chakadhakwa chikomana ichi taenda chachiri chikomana chechidiki taenda iyi yanga iri mbai vabereki vakanga vafa saka ichodo chachiri chikomana apa chaingodhakwa chetoda mari yedoro tasvika kumba kuya handimaona tasvika kumba kuya kuseri kwakubaita nemarumu akawanda tataridzwa chirumu chachakamira chega mai mwana tasvikonzi iyi ndo rumu iripo tavhura door hamuna floor door iripo but hamuna floor pasi panevhu imba chimba chiri raiti mukati asi hachina floor hatina pazuva riri kuvira kwakuenda hapana ndobva ndangoti wangu zvinonzi kuma3 ngatitore tionai kutamba zvikanzi imba yakadai so ndikati mwari takutoita zvoku you go to Rome you do what the Romans does toita zvoku Rome kunoko tikati toida zvikanzi ndipe mari yangu tabva tochadyiwa mari hatina kubvunza zvakawanda ipapo because chachakatodhakwa chakawa chaingoda mari tamupa mari tatopiwa zvikii tatopinda muya tikati tadzokera mutaundi tonotsvaga
maplastic aya yamwe plastic ekuisa pasi aya zvinenge zvimakapeti so zvaisvo kudhara vanhu vaitengesa makicheni zvimaplastic izvozvo toya tomugadzira donowari tomusota handimaona ndobva takwira tisava tapinda mutauni handitika patitukani